uye gorapera pakauya pamba pakanokwa goro rino zvekare ndakaenda kumba kwabatsira izanzi mupurisa wasabhuku mba ndasvika ndibva ndamuudza kuti kumba kwangu kwaita sei kwanokewa kasi akataura nevhoisi riri papi riri pasi kasi ndakanzwa kuti vhoisi ndiranhingi mba ndanyara gorapera goro rino tiri muzhizha imomo futi taichora foja kumunda pasi tikarofu panext door mba taenda kunhamo akatondiona pakandakagara panhamo mba tendeka futi mbaenda kupi kumba akakuona ndiani ndiyoyo futi zvekare batsira izanzi ngatimbonyararaika kuma batsira izanzi mbaenda kumba mine zvaakaita mbadadzoka tapedza nhamo dzedziye mba ndaenda kubasa mba ndadzoka rarimwe day mba ndaenda kumba mba ndarara midnight kuma4 kunze kwakuchena mba uya futi mba anoka mba taura nemadzimai yangu indandirimba pai mumba achiti koiwa wakagumbukei ani manje ndibatsira izanza wakatsamwei indakudaro iye murumo ndiyeyo indirimo pai mumba sapa akadaro 4 o'clock kunze kwakuchena right zvadaro manje bandati ko sekuru inde kudaro ndakatora kuti ndamai kwakabva amai yangu ini moyo saka ndaikoti sekuru saka ndati achimira yenyu papi ipapo ndakuti nini ndipfeke hembe dzangu vatiza kudaro bandaenda kubi kumba kuri kubhani kwavaipisira foja saka vaipisa nemabi avo vatati ko moyo waenda kupi moyo wabuda na4 vachitaura kuenda vantasa huni panhingirini kugomo kwasina kutema huni poindi yako ndekuti uchikomba ndizvozvo ndo nyaya yako chete usawabata vari vese but pane mufananidzo wakabata ndizvozvo saka uudza kuti ndibatsirai ehe kasi watomuudza iwo kuti sekuru ndakudaro moyo ndakudaro wazotisa ehe mazivi wamoyo adzimai ako ari kubvisa varipo wadaidza iwauya tipedze nyaya nasitomanyanazo mama musadzungairei sitiro ndorenyu apa varume venyu aira aye pakati pavo amai maizwa nyaya maizira here matambura mamuperekedzera baba kuno mukuiziya here mukuiziya ndeyekuti baba vakauya itai kuti chii vanonzi azanza vakauya kumba kwedu achinoka ndofunga kuma4 kwakuchena bva vanokwa pahwindo zvibva ndati ndiani zvikanzi ndini sekuru abheu but atonzwa vhoisi rokuti ndivo zveshuwa ndopa vakati ko wakatsamwe ndikati ndichitsamwe zvikanzi budai panze ndikuudze pandati handibude panze ipapo saka ava tichitaura naazanza vaye ava rume wangu adati akabva wati buda panzewo tichipanana masaini pandarambobude ndichito nemasaini mimi budai ndaidota vakabuda vaiwo bvawaona zveshoti ndaita mangwana kuti amai hapana mangwana imi mukamaida kubata munhu wamusingadana naye maiva wabuda panze aiwa asati asvika papoindi yekuti vasingadana naye asati avabvunza izvozvo chii chenyu aya vanoita nasekuru nadati chii chenyu handinokama navo vane rimwe here zuva ravakambotaura nezvekudanana nemi vakanga vauya zuva rekunhamo ndofunga panga week before vachinoka pahwindo usiku vachiti budai panze tizadzikise zviri kutaurwa nevanhu kuti tinodanana notini zvakundibata-bata vanhu vari kuramba vachitaura kuti tinodanana saka buda panze maita sei haina hanguti achokwari pamberi pamwari handina kubuda panze ndakaramba inini handakuudza ava asi ndakaudza musukuru wandogara naye panext door kuti nditsurirewo baba wandozvavari kuikomumwemarozomutsa inini ndakatyo ndikavaudza ihama yavo plus vanhu vanowirirana saka chakanaka chii kuti mbenyu parare pane kumavatsuru
Baba ndakapakangasa ndakatadza kubafunga kuti nditaure ndakangoti pamwe ndikataura futi zvinoputsa imba yangu zvikaindudzo hama yavo zvakaitika kachi ndakabuda zvakaitika here atiwesta nguva kwete hazvakuitika haunobvira wamba kutaura naama yavo kokunoka pamba kokuti hatizadzikise zvekutaura vanhu ivo ndo vakatouya kumba kwangu vachitaura kumadzimai yangu kuti ndauya kukuzivisai kuti kwandiri kugara uku kune vanhu vari kuti ini ndiri kudanana nemurume wenyu wabva wanzi saka imi maita sei ende munomhangari kunani nasabuku kana muri kunzi kudanana nemurume wangu havana kukwanisa kuita izvozvo wabva wanzisangana vachinoshandirwa futi kuchechi kuna vamwe vamwe vanoshandira wabva wataurira futi sokudaro ndikanzi amaita piwa nyaya iyi ane nguva chiitai kuti mutaurire murume wenyu moita sei yenda kwasama adzimai enyu ari kupi ari munhu amai uyai padhuze muzukuru akakutsiurai anombonditsura handina munhu akanditsura naima mkurongo ndikenyachiwe imimi mufunga kuti amai ava ndovaikuaprocha imisa kuaprocha ndovachizemu havana kundiaprocha infect vakatotaura kuti ndiri kunzi ndiri kudanana neni ndakubvunza vabautaura hanzi vanoka vatiza vaenda vamanzisitandaita ibva vaenda kubhani kwavaendisa kuti mumamadata kumama ikoko kubhani ukouya murume akubvunza achiderana wemunhu wakakangatiza maakanoka akasovhunza kanzi vabuda panapa na 4 vachinochakanzi muri kugomo ikoko murume kwakanoka kuti ndifoko mukona nyaya mamirekede ivo murume vati uchitaura nyamuruka kuti vanyausati vanotandavesa vane pfungwa dzinotarira plazika nyaya iyi chitanga kutaura murume atazogorora kapedza uzazvo uripo ipapo pakaitwa zvakati asi ndakaziva hangu kubva ndanyarara nhasi panhamo zvazvaitika ndikuramba asi mukadzi ndiakupupura zvepanhamo ari kuita zvikunyepa ari westa nguva nyaya iyi hausi here akukreva zvekutaura itengwa nyaya iyi hausi kuiziva here ngaitika muisine mombe mbiri ndo murume unotambira zvakupuwa zvishoma izvozvo unotambira kasina kukwanira kuti ani mamba zvakukwana topinda mina makarara kangani makarara kangani kuedza ikoko ndokubudisira mombe mbiri chienda osaina apo uchiyo usambokani murewa uyu majika achazoitawo kuchinyaisa mbudzi na 2 am nokuti mupurisa ane right ibva mumisa aone nguva yekuwana pamusoro wemama kune kuti userasuro sechina kune munhu akatumira achiti enda mupfudzisa dhoketi kana wapfudzisa dhoketi iwe ndokupa mbudzi saka ndida kuziva kuti adapfudzisa dhoketi ndiani ini hanzi iweyo enda nopfudzisa dhoketi inini hazvinoitika saka ayo ini chandida kuziva handiti ndechekuti mbudzi yacho yaida kuzobhadhara inini yanga iri nyaya yei yapera kanyaya iyo gara ipapo inosaina iwe tapedza newe naye mama mune mubvunzo nekuda kuti nini tipedzerane tiri kuno noti nyaya iyi yararaika ndini ndinekuda kuti tichenesane tiri kuno noti nyaya yakatongwa pabhoho izvezvi kumba kwedu tinongoti kada kuita kakunetsana so vanotanga futi kuti handichazviziva kuti murume wakadanana naye here kana kuti zvoni akakukonza here kana kuti makadanana saka ipo makateerera here murume achitaura nandakateerera ati kudi abvuma ati zvakaitika kumurume manje anenge akusabhiliva zvekuti handina kudanana naye baba wangu apa wati zvakaitika kasi zvakaitika nezvipi ndozvida kuzwisiwa zvokudanana naye here kana zvokuti wainyenga amai ako chikaitika ndechekuti
ndakanuka pawindi Wati? ndakanuka pawindi kuti tikudana Kaswa idea yako ngeri wayawada kuti ndaida kuti nditsanangurira nenyaya yakuwa chumisire yenyu mumbe ibodza mwana kuti kamsiyeni mumbe marambira vanenge vachiita ndoanetoti murumu aramba yaitaurwa namai vakuti zvoni patakatongwa tiri kumusha uku ndakuda kuti muchitibatsiro nemurume kuti ndogara zvakanaka andinonyanya kutaurira mai kuti kumba kuchiregera kunoita noizi kuti tisazoita chise chitukiso kuti murume murume uyu ndozvikutaurwa namai kuti dare hanzi ngasisaite chombo chokuti amai vakangotadza vakuvatuka naizvozvo ipapo yanga inayo yokubvunza kuda kumuzisisa una mari yangu kuti mwoyo wake nhasi tasvika panyaya nhasi yaungotifungidzira iri tasvika murume wayakutenda wega kuti akazviita se chimwe chinhu tichakaitika pachiko ichochi chaitika akadzi wacho akazonodzoka kumboko vaakundishodha vaakunditi ndiri huri vaakutaura zvekuda kundirwisa kusvika murume wazovabata saka kumukadzi wavo handizivi kuti hure hwachona ndio akanga audzere kuti ndiri akadzi wavo kana kuti chinini ipapo ari kunetsa ava kuti sei mukadzi iye akazouya achida kukurwisa plus akanga amboudza baba ava kuti murume wenyu mimi mukadzi wenyu akudanana narume amai iwe shamani mukadzi uyu ine handisikuona uyu mukomana wekayo ava ndo vakomana vanonyengerwa vanhu manyengero acho akapusa aita isa for him ungabatwa nelasti yekuti ndinonga pawindo ilastika kunzwa kuda munhu zvakanyanyisa zvokuti unganongana for him zvinozoita vanhu vakarara uyu koyo ichamarika usadaro mukadzi wako uyu andopenga wazvizisa wozangozoti nguva yekurara murume wacho atorimo akutodhonito wake 8 makumbo muregerere shamani amai garai zvakanaka zvo ivo kana usina kuroora mumbedzi zvimafungira mwivho wadzipfuudza mamai mama endai kumba kuna mamusha